Holy 10 nevanoimba navo, they were involved in a car accident on Friday. Hi guys, welcome to our channel TV5's TV. Guys, Holy 10 nevaimbi vake, they were involved in a serious car accident, of which one of his backing vocalist abva afira ipapo panzvimbo anonzi JD. Saka ndo nyaya iripo guys, nyaya ndauya nayo ndekuti let's pray for mujaya, let's pray for him kuti akurumidze kurecover guys, because zvikunzi it's a serious accident. So we hope kuti let's hope achange ari right guys, nekuti zviri kunzi one wachona anonzi JD abva ashaya afira panzvimbo. Saka we are very sorry, may his soul rest in peace guys. Tongonamatira kuti Holy 10 nevamwe vachona vaita inonzi speed recovery. Saka ndo nyaya iripo, vanhu vaitawo anonzi avo macondolences to the team Holy 10 guys. Nesu tichavaisa mumunamato edu kuti let's hope vacharecover very fast. But varipo vanhu vaya vanotaura zvisina kunaka, nekuti aripo mumwe uya ataura kuti vatanga zviya zvekuchekeresana. Why guys tichitaura zvinhu zvakadai, especially kana vamwe vanhu vari paserious accident, vamwe vanhu vari kuzvipatara motanga kutaura kuti Holy 10 atanga kuchekeresa. This is not a good thing guys, ngatitaura izvo zvakanaka. Saka varipo vanhu vazotaura vadedzera kuti iwe mufesi iwe enda anotaurira zvinhu zvako kure izvo. Vamwe vanhu, munhu uyo afirwa neshamwari yake, iye ari kuchipatara, iwo akudedzera kuti achekeresa, ari kuita mari chichi. So guys, ndo nyaya iripo. So please comment down below mutudze kuti munoti kudi nezvanga zvitaurwa nevanhu. Saka ndongoti tisakanga nokumunamatirawo guys, team Holy 10 mujaya tofanira kuti timunamatire guys, arecover very soon, because kana iye asipo hip hop is dead, especially manje backing vocalist yake isisipo. We are very sorry for his friend guys. So please don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much.